tokuchingamdzai zvakare vanhu vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Pachirongwa tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatinogona kunge tiinayo yakanangana nebhaibheri. So toda kutenda vari kuramba vachiunza mibvunzo, totendawo zvakare nevari kuramba vachikoverana nevamwe. Vazhinji vari kupupura kuti vari kubatsirikana. Saka ngatisaregedze kuramba tichikoverana nevamwe, ngatisaregedze kuramba tichibvunza mibvunzo yese yatingadaro tiinayo. Hakuna mubvunzo unonzi muduku kana hauna kukosha. As long as iwe uri mubvunzo wako, sununguka kuunza mubvunzo iwoyo. Nhasi tiri kupindura mubvunzo wakabvunzwa noumwe wedu. This could be a totally new question. I don't see it being a follow-up question. Uri kuti iyo kunai pastor, kune vamwe vanhu here vasiri veplanet Earth. Mukutatamuka kwavo vari kuti kune dzimwe nyikawo here kune vanhu. Ndo mubvunzo waabvunza. Mukaenda kuna vaHebheru chapter 1 verse 2, nichaverenga bhaibheri rechirungu. Chapter 1 verse 2 yevaHebheru, hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. Ndifunga mayanzanzwa wedhire kupedzisira ndayanzoriverenga ndichiedza kutsimbidzira. By Christ, through Christ, God made the worlds. King James Version mukaverenga NIV inoti he made the universe. Saka chinonzi universe, it's not planet Earth. Universe include every other planet yakacreatwa naMwari. Saka Bible rotisa pachena kuti our planet is not the only planet that exists. Our world is not the only world that exists. There are many other worlds that were created also by God and Christ. Hebrews chapter 11 verse 3. Inoti by faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what is visible. That's NIV. King James, through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which are seen were not made of things which do appear. Saka Bible ringotsimbidzira kuti the worlds or the entire universe yakasikwa naMwari. Job chapter 1 verse 6 ne verse 7. There is a concept pfungwa inobuda ipapo endira kuti ticherechedze. Job chapter 1 verse 6 and verse 7. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them. And the Lord said to Satan, Whence comest thou? Then Satan answered the Lord and said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. Verse 8, and the Lord said to Satan, Hast thou considered my servant Job, that there is none like him in the earth, and perfect and an upright man, one who fears God and escheweth evil? There was a certain day when the sons of God came to present themselves before God. Pfungwa yekutanga yatira kuona ndeyekuti haasi mazuva ose when these so-called sons of God will come to present themselves before God. It means they will do it periodically at certain times. Saka kureva kuti dzimwe nguva vanenge vasitombori pamberi paMwari, kune kwavanenge vari, but at certain periods vaiuya pamberi paMwari to present themselves. Saka pavakauya vachinozvipresenta, and Satan akabva asvikomirawo paqueue iyoyo kana paline iyoyo, he also get crushed. And then God asked Satan, whence comest thou? Uri kubva kupi? Satan akati ndabva paearth, ndafamba pairi, to and fro. And then God says, did you consider Job? Now that is very important. You need to think deeply about what is happening here. This suggests that the sons of God came to present themselves before God, and Satan also came. Then it should mean that these other sons of God were coming from other planets. And Satan akabvunzwa, you are panapa on what basis? Which planet are you representing? That's why he was quick to say, ini ndabva paearth, ndafamba pairi, ndatoona kuti ndindokodzera kuuya panapa. That's why God then went on to say, no, if you would have wanted someone from planet Earth, then did you consider Job? Because ndiye ega watinoziva ari paearth anonzvenga zvakaipa. Maybe you could qualify to come and represent Earth. And then the conversation pursued. But these so-called sons of God came to present themselves before God. Satan akati hanini ndosvikawo, because aiziya purpose yemeeting iyi iri kumirwa vanhu vari kurepresenta maplanets avo. Paanobvunzwa kuti iwo, on what basis are you attending this meeting? Asi ndini ndiri kumirira earth, ndatoifamba pese pairi ndikaona kuti ndini ndingatokodzere kunomirapo. Mwari akati kwete, dai taida earth, tairingadai tadaidza Job.
So we get a hint there yekuti indeed there must be other planets kunotori nema inhabitants kana kuti kunotori nevanhu vanogara ikoko. Then if you read Revelation 12 verse 9 and John 12 verse 31, another insightful thought comes out. Revelation 12 verse 9, the great dragon was held down. Let me read from the King James Version. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceives the whole world. Pane colon, he was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. So the dragon, Satan, was cast out. Then he was cast out to the earth. So you need to think deeply and say, casting out mangana akaitwa. First part we are told he was cast out of heaven. Then the second part he was cast out of the earth. Kura kuti Satan paakadzingwa kudenga haana kungoenda directly paearth sezvinotaurwa kuti Mwari nemhaka yakaunza Satan panapa. It was not God who cast out the devil to the earth. He was just cast out of heaven and his place was no longer found. And then later on he was cast out to the earth. And John 12 verse 31 inotiudza kuti when was it exactly when then the devil was cast out to planet earth. John 12 verse 31, now is the judgment of the world, now shall the prince of this world be cast out. Jesu ari kutaura akatotarisa panyaya yerufu rwaakunofa pamuchinjiko. Vanzi zvino kutongwa kwenyika ino kwasvika. Zvino nguva yekuti muchinda wedima wenyika ino achidzingwa yakwana. It's now the time for the devil now to be cast out. Which means by the time Christ yakauya paplanet Earth, this devil was still allowed to go to other planets, even kudzokera kudenga aidzokera. But pakunofa Jesu pamuchinjikwa, that's when the final casting out of Satan to planet Earth then occurred. Saka ndokusaka muchiona panyaya Job zonzi akasvikapo kudenga aitotenderwa to roam from earth, heaven, other planets achienda. But for him to be confined and fully labeled as now being cast out to planet Earth, it was after Christ had died on the cross. Now is the time for the judgment of this world. Now is the time when the prince of this world shall be cast out. Revelation 12 inema casting out mairi. The devil was cast out. The devil was cast out to planet Earth. Saka paakaitwanga kuti cast out kekutanga aitoenda chero kwaaienda achitsvaga kwaangawane influence. Unfortunately, influence yake yakazobudirira pano paplanet Earth, and then he was cast out to planet Earth. Saka zvese zvinotipa pfungwa yekuti kunotori nemamwe maplanets zvedi where there is life and where there are inhabitants. Todaira tabatsirikana kana zvisina kujeka sunungukai zvakare kubvunza Mwari atikomborere. Amen.